Makadini baba. Makadini. Ndikutaura nani? Ndikutaura na Webster Chikukwa. Chikukwa. Vachikukwa ndinoziva kuti mune matambudziko amuri kusangana nawo mukati memhuri. Munganditaurire kubva pekutanga kuti matambudziko aya akatanga sei? Chokwadi. Ungati dambudziko rakanyuka mukati memusha wedu. Chiitiko chakatanga 2019 muna April. Akaite matombo aya vana vaingogara vari mukati memusha, asi zvavaigara vari mukati memusha aine vakuru vaichengeta. Ndakangozodaidzirwa kunzi svikai uno, kune nhau yaakuitika yematombo. Kumushande kupi? Kumusha kubocha kwaMarangi. Saka zvadaro sechitiko chetisina kumbobvira tamboona. Akati regai tinomhanya tinoonawo. Tasvikawo shuwa takazviona, takangopindawo mumba tikambogara tikaisimina mato kairi. Tikati toda kuchite zvokuona, tangotigare kudaro matombo akatanga kukandwa. Ende aikandwe matombo ane simba rakanyanya chaizvo, ekuti pairova mudhuri hausaitsemuka, aipinda mukati. Vamwe chibva nemudenga mukicheni muchisuvi, tikati ngatibude muno, zvimwe zviri pamusha pano, timboende kumasowe tinoona mata tiri ikoko. Petiri kuti tibude tinoti namate takangofambe nhambo less than kilomita. Matombo anga achitokandwe zvekuti aitema umwe naumwe, aigona kutemwa kana nge4 3 matombo pamunhu 1. Kati matombo ari kudai, ngatidzokere kumashure kwetabva, hapana zviri kubatsira kwetiri kuenda. Takauya kudzoka futi kumba kwetabva kuya, tagara kudaro hazvitina kurari zvakanaka. Matombo aindokandwa dzimara, takaite mazuva akawanda tichirare mumasowe kunze, kwete mumba manga musikachatorariki. Zvezva musikacharariki mumba muya manje, tikati ngatimboedza tichimbondozwawo kuti nhau idzi dzakura idzi, tinge tichimbotaurawo nevamwe vangabatsirawo vangadini. Akambonotaurawo vechiedza zvavanoitawo vechingodai. Zvinotaurwa zvemweya, umwe naumwe unondotaurawo pano nepapo. Vamwe vanenge vachindotsvakawo silva nendarama, asi vechingosiyawo dambudziko racho riripo. Umwe naumwe unenge aine muono wake. Zvakangoite gore, matombo aya akatanga futi gore iro rino muna April. Kubva 2021 kusvika 2022 akatanga zvakare. Ndakadaidzwa ndiri muno paMutare kudaidzirwe kuAdha Transawo kune mwana iyeyo ainyanya kuterwa nematombo, ikazi rumbai uno. Zvinhu zvaiitike pane mwana uyawoyo zvaakuitika. Sedambudziko randonyuka kudaro, unogona kundomhanya uine chipapadzungu kusvika uchizvionawo shuwa zvitoripo ndo zviri kuitika. Ndakatendeko ndikanorareko, ndikatore mwana uya zvaindoitika muhighway, ndikauya naye mutauni. Ndapinda naye mwana iyeyu mutauni, matombo aya aikandwa. Asi mukakwire motikari kana mudziwo wemuridzi, matombo aya asaikandwa, aimira. Asi mukangoburuka mwaapachena, aikandwa. Zvonotoona kuti matombo aya. Saka zvadaro tikati mamiri akaite nhau iyi, regai vanhu vari kutsanangudza kuti tiite urongwa hwekuti mwana uyu tiende naye kumba. Asi zvandakakwanise kuita, handina kuenda kumba straight. Ndikati gai ndibonotsvake kune vanhu vanobatsira. Ndikaenda naye kune vanhu vanobatsira, ichitaurawo nyaya dzaitaura kuti nyaya dzacho dzinenge dzawanda pamutumbi umwe chete. Ndikati regai ndidzokere naye mwana kumba, zvingado kutaurwawo hazvo zvichizodini, zvichingozobuda zvichitaurwa. Saka zvaindotaurwa zvaitaurwawo, zvimwe zvinenge zvakungotaurawo semunhu zvinenge zvondobatanawo nokuti zvinenge zvotapawo nenjere. Saka takambonoedzawo saizvozvo tichitaurawo nevakuru, tikavataura kuti ndozviripo. Tikambofamba mwese metakafamba tichimboenda, zvaitsanangurwa tikambounganidza nawo. Asi chetakazokwanise kuita ndechekuti takazombowane kereke yakanga ichimbotibatsira semhuri. Petanga tichibatsirwa semhuri, kubva zvakatange dambudziko iro reiro, takanga tichingoshandwa mbijana ichipromisa kuti nhau yematombo ari kukandwa iyi inopfura. Asi haina kupfura iri nyore. Ingati yakatore 1.5 months
matombo iwawo ichiwanikwa, kana akangodaidzira kuti marasha mwoto uri kubaka uyu. Saka chitiko chakati tivhiringidzei zvakanyanya tichinangise panhau yekodzero dzevana, kunyangwe nesuwo vanhu vakuru, vanhu vapenyu, kuti nguva yekuda kuzorora hapasisina kuzorora, munenge makutorara makamira usiku hwese. Saka nhau yangu hombe ndinayo pamusoro pedambudziko irori yandichida kutaura inyaya yevanhu vanogona kubatsirawo pamusoro pemusha wangu. Kwete pamusoro pemusha wangu, nokuti vanombowimbisa vanotaura kuti tinongonamata tiri kwetiri uno zvinopera, asi manje tichizozviona manje tichianaraize nhau dzakadai nedambudziko rakadai, kubatsirikana kupera kwedambudziko irori rinopera paine vanhu vasvikapo pakati penzvimbo yacho pari kuita dambudziko iroro, kana zviri zvokuti pechiitwe masowe vanoite zvavanoita vosununga. Nekuti mataurire ndinoita iwo ana ngekuti umwe mwana wacho wakanyanya kurohwa nematombo iwayo wati ane dambudziko rekuzwa munzee dzake idzizi, kana muchitotaure chinhu hamuchazwanani zvakanaka, hamuzwanani. Unogona kutaura semataurire ndiri kuita iwo, haunononoka kupika kuzvizwa kuti. Saka kana ndakachitomboti mwana unofanira kunge achitombozonangiswa nevamwe vanhu, kana kuti apote echijoinana kana nevanhu vaya madhefu aya, kuzwa kwacho kwakuchoma unozwa zvake, asi dambudziko rakamudhistebha nemunzee dzake. Chikoro wakatosiya zvokuti combination yacho nechikoro paari mukuru wacho hazvichazodhonzerani bagana. Saka mudiki wacho uri pari nani, asi nyaya yekungosengudzwa manje kuti paaenda kungozotiza nedambudziko ongomonerera temu imwe kana yechipiri dambudziko ratanga futi, zvisisina full ningiriki ruchengetedzo rwawabereki kuti mwana ndinaye uri kuona kuti uri kuenda kuchikoro, hapana zviri kukanganisika here. Saka chichemo changu hangu chihombe chikuru chandinonyanya kukumbira vanobetsera pamusha wangu ndakanangisana nemusha wangu usiri musha wese, vanenge vakasununguka havo kuti vasvike vachizotibatsira kuti chimbozoone dambudziko riripo, nekuti pakatoitwe distraction. Marata aripo aigare anayo akatsemurwa ese ngematombo. Saka inhau yakatonangisana yekutozoti pakatanga pabatsirwa posunungurwa, kana pasunungurwa nevanobatsira then pozoitwe renovation yekuti vana vangakwanise kugare zvakanaka. Nokuti dambudziko racho zviranga roita manje nderekuti mukada kuti mwana uyu muende naye kana papi kana muno mutauni kuti timbotore mwana uyu timbomuhandisa apa, hapana wanga achabvuma kana, nokuti akati tikandomira matombo, chero kana mukaungana makagara vanhu makawanda munotozoona matombo asvika. Kana kutorowa kana ningiriki kana mudhuri chaiwo, kana pakaita se munotozoona matombo apinda, chero nhando chinenge changosimudzwa charohwa, chinenge chandorohwa, kana iri simbi chaiyo unotozoona kana yatosvika yatokandwa. Saka chichemo changu hangu chikuru ndechevabatsiridzi vanosvike vakanangisana nemusha wangu, maprocedures angazodikana zvinoitwa zvokuti vashande tichingoshumawo masabhuku zvinenge zvakasununguka, kungovaudzawo kuti sechinhu chinenge changokurawo semakurire chaita. Ndakanangisana hangu nemusha wangu, nekuti vana ndine vana 4. One wacho wakauya kubve kuHarare, asauya kubve kuHarare haana kukwanisa kusvike pamusha nenyaya yedambudziko iro. Wakatokipawo distance, akangogumira tikangotaura tiri kunze kwemusha, nokuda kwechiitiko changa chichiitikapo, kuti tikasvikapo kana kuti muungane zvaingoti mukada kuungana kudai mutaure chiro maitozwa zvatotanga matombo aya atotanga. Saka nhau yanga iripo ngekuti kuungana kuti muronge chinhu chinobuda zvese zvanga zvisikatodikani. Saka ndochikumbiro hangu chendinacho chekuti vanenge vakasununguka, vamwe vaimbotaura kuti fambai muuye kunoku, asi kune dambudziko ndipo pamba pacho petiri kuraramira ipapo. Ndikaenda kana ndikabatsirwa pachezvangu dambudziko riripo riri kurarama, kana ndidori kuno rinongonditeera futi ende rinenge richipinda nemune wana. Saka nyaya yangu hombe ndeye vanenge vakasununguka kufamba vombosvikawo panzvimbo pacho vechionawo kuti dambudziko racho rakamira sei. Saka dambudziko hombe ramusangana naro ndere kutemwa nematombo, hakuna here zvinhu zvishamiso zvirikuitika pakati? Zvishamiso zvakawanika ichokwadi pakati penzvimbo iyoyo. Kwaitoti petanga takaungana vanhu vakanga vachitiudza wemweya wakati no, kuti mugone kupatsanurana nezvaite dambudziko iri hazvigoni kuti mupatsanurane, munotomboite mwedzi muchitogara mwese mundori panzvimbo imwe chete.
kana atori masowe motoite masowe muchingonamata, asi zvakadaro zvava zvisiri nyore. Anga tisina vabetseredzi vaingapo, taingobetsera moto techinamata. Mukado kunamata kudai kana kushame kusimudze mazwi kana kupfeka nguwani chena, ndope maitorohwe zvakanyanya. Vamwe vaitorohwa mazino chaiwo ngemapuwe. Kweite nzee idzi, vamwe vachirohwa misoro iyi, chero nhando rowa dombo racho. Saka zvishamiso zvimwe zvakanga zvichiwanika pakati penzvimbo iyo zvakanga zviri zveMazai. Zvakatikachamadza kwazvo kuti pounoda kuti murare panzvimbo petairara, tairare mukicheni imwe chete itaikwanisa kurara. Pemunoda kuti muti apa muchirara manje, kana matopawaridzira maigona kuti paiswe ufu hwaitenderedzwa nezai, poiswa futi ufu nezai zvotenderedzwa pemunoda kurara, nepamubhedha pacho pese mamwe zvichingoteiwa nepanze. Saka yakatore nguva yakareba nhau iyoyo, yakazoguma yakuchiti Mazai aya manje haachawaniki. Asi ufu hwemakaminawo kana mukahuise pakaita sei, kana container resealed resimbi waitorwa, ndo wanga wakuchitorwa manje uchichitindiswe vana ichirohwa nehupfu ihoho. Dzimara kana mukadoti toubudisa tomboise pai, zvaingotora chinhu chacho chinotora hatisaichiona. Saka ndingati ndo machallenges etakasangana nawo. Mamiriro acho zvakaita dambudziko rakura zviraita kudai. Pane mhuri yavana vakatoti affectikei panhau yechikoro, nekuti zvimwe zvacho zvavaitaura nezero ravo zvanga zvisikadhonzerani kana. Saka zvokuti zvine disturbance kakatokurisa mukati meupenyu kunyange kuchikoro chaiko. Pamaifamba kune vedzimweya vaiti dambudziko riri kubva kupi kana kuti riri kukonzerwa nei? Sematsanangudzire vaiita, nhau iyi yaingotaurwa kuti idambudziko riri kurarama riri mukati mwemusha. Asi mamiriro eraita manje raakutode abetseredzi vanofamba nedirection yegwara chairo kuti dambudziko iro rigone kudarike mune zvakanaka, nokuti pakambouya anhu akawanda vaingoti tinozvigona tinozvidai. Asi chakabudapo nezvetanga tinazvo takaparadza zvese pasina chabuda, nokuti kune dzimwe nyaya dzakanga dzitozobudawo imwe midzimu yaide kutaura yakazotaura. Saka sevanhu vanenge vachingoshawa vanotsvake mari vanongojambira kuti tinozvigona asi tisikazvigoni, tichinangise makuriro aite dambudziko racho. Idambudziko sematsanangudzirwe erakazoitwa kunyangwe nevakuru kuti harichagoni kuti dambudziko irori zvoranga raita rishandwe vakuru venzvimbo vasadunhu vasikazvizii. Saka rakanga rotozikanwa nemadzimambo echizive kuti chimiro chiri apa chakambomira sei, chinoda kuti chisunungurwe. Saka ndo mamiriro acho zvakaita. Ndiri kuti ivo vaiuya kunyanya vemweya handiti vanoti tinosecha, vanoti tinoprofita. Chokwadi vaiti dambudziko iri riri kubva kupi kana riri kukonzerwa nei? Ngati zvaiti chekutanga chaitaurwa pezvakanyanya kutangira kwakabude nhau yaitaura yevana vaitaura nenhau yemudzimu wemusha. Vaitaura pamusoro pekutamika kwakaita mubereki unotibereka vachiti vana pavaitaura takamboti no kungotaura zvimwe madhimoni nei. Asi kuchizoona kuti manje zvinhu izvi ndezvechokwadi. Zvakati zvachinja kune pakatangira hondo yevana, ndo pamwe pacho payakabvira vana vechinge vochizonzi vana vauda kufumure zvakawanzika. Asi muvhindi wanga achitaurawo paari akazoti no, uku ndiri kunonoka kuzikwa, chiregai nditi kune imba diki ndichibuda nekune imba hombe, nokuti dambudziko ranetsi panapa nderekuti kuti ndiunganidze vanava zviri kunetsa. Usina dambudziko unoti ini ndakanaka. Saka chegai ndibude kwese, ndikabuda kwese ndinokwanisa kuunganidze vanhu. Saka ndiwo nhau hwani yakanga ichitaurwa yakanga ine mudzimu wemusha, baba wemusha pasina kutamike zvakanaka. Koite nhau yaitaurwa nevaitaura yakanga iri nhau yekushawa yevakuru, chimiro chiri mukati mwemusha yekushawa silva nendarama, nhau yanga yakaitwa nevakuru. Saka kutamika kunenge kwaite vakuru mangosara vana, hapana uchazozviziva kuti zvinhu izvi zvinonga zvichizofamba sei ende zvinoda kuzoitwa sei. Asi nenzira yezvinenge zvaakuitika zvinenge zvichitoedza kuti nditsvagei mundione kuti ndini ani ende zvakamira sei. Saka sevana hamuna dare mune makambogara maringeni nezvinhu izvozvo, ende kwezvaibudira kutori kuvana vadiki zvakanyanya vaitorohwa nezvinhu izvozvo.
Saka ndingati ndiro machallenges zvanga zvichiitika pane vaimbouya vaitsanangura, asi vanogona kungotsanangura kuti zvakati, asi kuchizoshande basa racho havazorigoni, anongosiya dambudziko iroro riri. Saka vachitarisa nhau dzemumusha menyu tidzi, imimi kuvana vababa venyu muri vangani? Isusu mumhuri takaberekwa takawanda, zvinoti kwamaikuru kune mhuri yakaberekwa iri 10, asi vamwe wakatamika kunenge kwasare 7. Isusu kwamainini takaberekwa tiri 10 zvakare, tese tichiri vapenyu. Saka zviitiko zviri kuitika izvozvi zvichinzi dambudziko remusha zviri kungoitika kumhuri yenyu chete here kana kuti kune vamwe ava zviri kubata? Ya, kune the most yakanyanya kuaffectwa nemapuwe ndingati kumhuri yedu, asi nhau yokuzobudirwa manje yakachizobata kwese. Ndingati nekundonetsa kweupenyu nezvounozwisisa nekuona nhau yechimiro chemusha iri kubate mwana wese uri kurarama mukati memusha. Okay, saka semhuri mese mabvisati mambobatana vana vanyamunhu kuti handei tinogadzisa dambudziko? Ndingati first column yakamboitwa vakauya vane nhau yaitungamirirwa hayo nemufi echiti iyi first column ikatanga yaitwa, ndinogona iyi yekugadzirise nhau yekutamika kwendakaita ndinokwanisa kunga ndichizovhure zvimwe mbichana. Saka ndinenge ndochizonga ndichitaura kuti ngatiti taapakati iyi kana ndaitirwe zvakanaka ndinenge ndakuchizobuda manje ndichizotungamirira, asi first column yatakaita ndiyo yakatombotange kuungana vanhu vakazoungana futi kechipiri. Ndinodaire kuti pakuungana ipopo paakuti wedzerei, paakuzwisisika kuti no zvinhu zvakadai zvingatiende tichinoonana, asi chinoita ngechekuti dambudziko rakadai iri harindosari risina unenge chiri controller. Pane unenge chidzishandisa nhau iyoyi, panongodende 1 pane unosarawo ari in possession nezvinhu izvozvo. Saka zvinozoita sekuti pamunode kuronga kudai zvinogona kuti netsei ende zvinenge zvakaoma, zvinonga zvonogadzirwe mashoko nenyonganiso mukati mwedare racho iro kuti nhau iyo irarame iripo. Mubvunzo wangu mumwe wandakubvunza ndewekuti ndimbokuisaiwo imimi pakukona sababa vemhuri. Vamwe vanogona kuti zvinhu izvi isusu ana baba kana kuti isusu varume dzimwe dzenguva tinomboti nekuti tinoshava, dzimwe dzenguva tozoti mabasa edu rega ndimbonotsvaka zvinhu zvinogona kundisimbisa kuti basa rangu rifambire mberi, zvinhu izvi zvozotipandukira pamberi. Imimiwo sababa vemhuri hapana here kwamakambonoti regai nditsvage 2 kana 3 kuti mhuri yangu ite se iwane cheuviri? Ndingati hangu inini chendakambotsvaga hapana. Ndakanga ndichiti kana ndinyandori kuno kana ndiripi, mukazovana wasvika vakasununguka kuti vanoda kusvika kana pambapo, maki acho dotorai muenda nawo vongoite zvavanodini zvavanoita. Mazwisire ndakaite dambudziko iri ndingati pendakaite divorce nemukadzi wandakasiyana naye, pakaita kuti pamba pakatore nguva yakareba pasina vanhu vaigarapo. Zvepaite vana vaingorara vechingoenda, vaingokubika chete havasairarapo. Saka pakaitwe nhau yechikuru yakanoitwapo kuti no, regai tinosanukure nhau iri kuno iri kurarama mukati memusha umu, tinoidzikisawo ngepazasi apa. Kana taise ipo papo toideketererawo panapa, toti chigarai panapa, ndo paapamba penyu. Kana nhau iyi yagara ipo papo manje vaitaura nhau iyi zvakanaka, vaitaura kuti danodai baba madzi pamba penyu pamboitwa sechoto. Nhau yemamiro ezvakaita hapana kumire zvakanaka. Pane ushereketwa nekurongedzeswa kuri kuitwe pamusha wenyu, zvokuti zvinhu izvozvo zvinode vanhu vanokwanisa kuti vogarapo vanozvipira mazuva nechitsama kuti mazuva 3 woshande panhau iyoyo wodzinge zvinhu izvozvo. Zvabve ipopo musha usara wakasunungurwa. Saka pakatorwe mukana wekuti vana vaduku vaigarapo haigona kupedze 3 months isina kuendapo. Saka zvavaita matambudziko kune zvekushawa izvi, kuna anenge akashawawo zvaakuvaremera, chiregai tinodeketerera apa tombozororawo isusu. Kana tadeketererawo apa zvonetsawo kune inini wacho nevana, kune vasikazozvizwisisi zvakanaka kana kufambe zvakanaka pamweya, vanogona kuzodudzira kuti nhau isei yazorarama iri pakati penzvimbo yenyu iyi. Saka vakanga vachiipatsanura nhau yacho, kana vana vakanga vachibudirwa vaitaura kuti pamba penyu apa pagoni kuti muti mungati mabve kunoku kana muende kunorarapo. Takamizwa nevanhu vemweya wakawanda kuti no, hamufaniri kutanga masvikapo
kana kuti muti muendese vana kana kuti mugarepo. Saka ngati ndo chimiro chacho. Vainodeketera kana vakanodeketera pamba penyu ndeveukama. Ya vanhu vapenyu vari kurarama mukati memusha imomo. Ndisikakwanisi kuti ndinganodoma zvangu nemazita. Vanhu vapenyu vari kutorarama vakangotorawo advantage yekungoti kana tangozviitawo pamwana kana munin'ina wangu unozosimudze musoro papaya. Saka senhau dzakadaro manje vakanga vachingotaura vakati no zvinganetsa kudai, vanotaura havo muchizwisana pamweya, ende kwezvinenge zvabva kwacho munokuziya. Saka ivo vanenge vane chidzidzo chekuti kuti tizodoma hedu kuti zvinhu izvi ndezvaningi hazvigoni, tinozonge takuzopinda zvemumatare nekuti tine tapu mhemunhu. Saka izvi tinokwanisa kuita ndezvekuti tinokona kushanda zvinhu izvozvo tozvidzinga zvodzokere kune muridzi wazvo tosiya tasungure panzvimbo iyi. Saka nyaya iyi makambozvisa kuvakuru venzvimbo here vakaita semasabu kana madzishini? Ndingati nyaya idzi nyaya iyi yakasvika kumasadunhu kwete yemapu aikandwa aya machifu vanayo marecords, asi zvavakaita manje vakaipendera vari kuti no, musha wenyu wese tainga tichinokumbira kwazvo kuti dai unofanirwa kuchizoshandwa muri panzvimbo imwe chete, mhuri yose yemusha umwe chete ichishandwa iri anda masabhuku. Asi machallenges akanga ichinyuka endakaona akanga ari wani yekusai kunyatsokubatana, poor combination. Chechipiri, source of income ndo dambudziko hombe. Ndingati dambudziko iri ringadai rakasodarika kudhara semafambiro etsakamboita nevakanga vachiere nhau iyoyi. Vaiyera vakanga vachitoera vakati nhau iyi mapostori anogona kuzoremerwa nayo, kana vangakwanisa kushande nhau idzi vedzin'anga tinotoitewo kutoera vangashande dambudziko iro riri. Saka kune kwakanga kwakayerwa takatombofamba hedu, asi takachizonetsa manje kuti nhau dzaidikana yakanga iri nhau yemari. Unokwanisa kushande basa racho irorero, unenge zvingoda kuti akangoite basa rake obvapo hamari yake obva aenda. Saka ndope yakagumira iri ipapo. Saka ndope ndataura kuti sechinhu chiri kurarama zvine vanhu vapenyu vanenge vachibhenefita ndizvo. Zvezvinoita manje vakaona kuti apa maaronga apa maapa mambozwisana mambowirirana, munotozozwa umwe watotanga kupfinzura wani wechipiri wechitatu akati nani dambudziko ngandisiye zvakadini zvakadaro, asi dambudziko iroro riri kurarama. Saka kutaura kuno kuvana vari kupi manje? Pari zvino vana vangu ndingati wani uri kubocha kwaMarangi, ndo kwari uri kutogara nemunin'ina wangu, umwe wacho uri paAdha Transaro apa kuna mai wake. Saka pamba apa pakangosara pakadaro hapana munhu uripo. Saka kana vari kwavari dambudziko rako rekutemwa nematombo ari switi pari zvino, dambudziko rematombo pari zvino izvozvi zvirakamira, asi nhau dzetiri kungoramba tichitaurirwa ngedzekuti gonai kuramba muchifamba, musati kana pane zvimwe zvaitomboitika zvaingoti kana ndikasvika matombo aya pandakangosvika pane last 2 weeks ndakangosvika ndikagara kune kumba kwakanga kuchitotemwe marata. Ndakangogara kudai kutozwa kuti matombo aya ari kutoteme chinyi marata. Wakatogara distance about less than half a kilometer kubve pendenge ndiri, matombo ari kutodini ari kutokandwa ichitotema chaiko. Saka nezvimwe zvetingangotsanangudza nekuona kana vana kana pamwe pacho munondoona pachiitiko chacho zvechaita ngechekuti kuona kuti dambudziko tichinaro rinoite sechinhu chinochinja zvinoite masaini akasiyana siyana, zviti chinhu chimwe chete. Kana wakangoda kubata kana kungotaura, kana vanotohaka kana vatohaka, kana nhau dzacho vakutotaura vanototaura ivo vana ivavo vanenge angosvika kana kutotaura kudai vanongotsanangudza. Saka zvinongoite zvakasiyana siyana zvokuti unondozwa undoti nhau iya tichinayo iri kurarama inomboti kana yatitaurikei kudai yasvika kumatare makuru vanenge vombodzoka kumashure kuita sekungazoita sezvononzi dambudziko iroro hamuchidini hamusina, asi dambudziko iroro riripo riri kurarama. Asi mukurarama kwenyu makambonzwa here kuti pane mhuri yakanga ine dambudziko rekutemwa nematombo iroro vakabatsirwa zvinezvo zvakapera? Ya ndingati hangu pane umwe munhu akambotaurawo dambudziko rakatokufanana sairoro ndakambozwawo. Ingoti ndakamsangana nedambudziko rakadai raitoite mafishers akasiyana siyana akangoita saiwo wavo. Saka waiti dambudziko iroro rakandinetsa, rakazopfuura haro, asi rakanga zvozofunge vanhu manje waingotsanangudzwa wachiti chinhu chaite mamirire changa chaita zvinenge zvane division sematauro etaitai kuti vanhu vanenge vofunga kuti zviro zvisenye zvazomboitike pane mwana wake.
kana kuti zvazoramba zvichinetsa vanhu asi pane zvimwe zvavanoziya kana zvawakaita asi pasina ipo. Saka sematsanangudzire ndaita kuti nhau yakanga ichinotanga yatangire kutangire pane mudzimu wemusha kuti ndo wanga uchida kutanga wataura. Kana wataura zeni zvimweni zvese zvingazoita sezvinovhurika. Zvisiri zvemo hazvingararamiri imomo. Ini ndinoda kuti takatarisa dambudziko rekutemwa nematombo. Pane here mumwe munhuwo mukutaura senyaya wamakambonzwa kuti munhu yakanga ine dambudziko rakadai asi akabatsirwa rakapera hongu kana kuti kwete? Handina hangu nereference iri clear kana handina hangu nereference iri clear asi ivo vanonga vachibatsira vaivimbisa savari kutibatsiraiwo kana vakazosunungukawo ndichazonga ndichizovakumbirawo tichizovaisawo pamhepo kana vazosununguka kuwirirana kwedu nokuti vaitaura kuti nhau iyi zveinoita inhau yakauya yakakura asi kupera kwayo ndodo kuti munga muchizonyorawo mabhuku pasi kuti inogona kuti mbichana muchatozoguma musina chemunodini chemunoona asi kufamba nekufamba kwenguva takazoonawo matombo aya aita sei amira asi amira vari kuti tambokwanisa kumise mapuwa aya betamise mapuwa aya tirule kuti tizosunungure musha wenyu hatisi kukana takuti musha wenyu hatisi kuchataure musha mukuru toda kubasunungure penyu nokuti zviri zvemusha radare remunhu wese anofanira kunga zvichifamba neurongwa chaiwo kuti matenderana maunganidzana zvichizoshumwa zvezvakare masabhuku apa pachezvangu hangu vari kuti tinoda kuti titange tambosunungure pamba penyu imimi tisunungure pamusha wenyu kuti vana vasapumhuka kudai nokuti nhau ikararama iri pakati pemusha wenyu nemhuri yenyu hazvizokuitiri zvakanaka inoramba ichigadzire matambudziko senge zviri kungoita kudaro. Vana vari kuenda kuchikoro here? Vana vachatoendi kuchikoro. Wani wacho ndiye wakadisturbeka zvokuti kuzwa kwake haachazwi zvakanaka. Umwe wacho uri paadhatranzaro iko zvino kubva zvakangotanga dambudziko racho zvanga haana kuzobvira aende kuchikoro. Akapedzisira last term paakazomboenda last year but wani pakaidzoita zvematombo haana kuzoende zvakaringana. Saka wakangomirawo wakadaro. Vanga vama grade kana formal. Mwana uyu wani wanga achiite form 3. Umwe wacho wanga achiite form 1 pezvakatanga. Saka gore rino waifanira kunga mugwaro form 2, umwe wacho waifanira kunga ari kuite form 4. Saka wakangomirire form 3 last year. Tinotenda baba mabasa matinofamba takambosanganawo nenyaya yakaita senyaya yamuri kutaura nyaya yekutemwa kwematombo. Tine mhuriwo dzakabatsirwa dzakatitawo chapupu wokuti takanga tine dambudziko regai timbotaura nevanhu ivavo tokubatanidzai toona kuti pamberapo zvinobuda zvakaita sei. Tinotenda.